Gatina Matei Mari Musiki Nyakutonga imi baba na vana venyu vose vari pano tine chichemo chekuti mundibatsirewo kunyatsotsungirira vana venyu ava. Musandirege ndichiita zvingakwevera vatenderi venyu mumashure. Vabatsireiwo kukanda pasi zvose zvinoshoresa chitendero. Tipeiwo shungu dzokudanana nekuwirirana. Pasina mumwe anoti ini chete ndini. Zvandataura ndizvozvo.
mutibatsirewo kuva namagariro anotisvitsa kuupenyu husingaperi. Amen. Pamusoro isangano dzvene rakaitwa naMwari. Chidzidzo chedu chechikoshi Sira 50 ndima 22 kusvika pa24. Sira 50 verse 22-24. Musoro unoti mashoko okukurudzira. Zvino chirumbidzai Mwari wezvinhu zvose. Anoita zvinhu zvikuru kwose kwose. Ndiye akatisimudzira kubvira pakuberekwa, achitibata namaitiro ake etsitsi. Dai akangotipawo rufaro mumwoyo, tive nerugare mumazuva edu muIsraeri uye narini narini. Ngaarambe achitiitira tsitsi, atinunure mumazuva edu. Apa ndipo paperera chidzidzo chedu chekutanga chanhasi. Chidzidzo chedu chechipiri chiri kubva muna 1 waKorinde ndima yokutanga kubva pavhesi 3 kusvika pavhesi 9. Musoro wenhaurwa uchiti kusuma, kusuma. Chikomborero chokuitirwa nyasha nokuwaniswa rugare dai changova nemi chichibva kuna Mwari Baba wedu nokuna Tenzi Jesu Kristu. Ndinotenda Mwari nguva dzose pamusana penyu nokuda kwenyasha dzaMwari dzamakapuwa muna Kristu Jesu, kuti muna zvose makapfumiswa maari zvokuti munogona kutaura,
uye munoziva zvose. Uchapupu hwaKristu hwakasimbiswa mamuri, zvokuti hapana chipo chozvemweya chamusina pamunenge makamira kuratidzwa pachena kwatenzi wedu Yesu Kristu. Ndiye achakusibaradzai kusvikira kumagumo, kuti munge musina mhosva pazuva ratenzi wedu Yesu Kristu. Mwari akatendeka ndiye akakukokai kuti muwe neruvadzano naMwanakomana wake Yesu Kristu, tenzi wedu. Apa ndipo paperera chidzidzo chechipiri chanhasi. Ari parwendo rwokwenda kuJerusaremu, akapfuura napakati peSamaria neGarirea. Paakapinda mune mumwe musha, akasangana navanhu 10 vaiva namaperembudzi vakamira nechekure. Vakadaidzira vachiti, Jesu tenzi, tinzwirewo tsitsi. Paakavaona akati kwavari, endai mundozviratidza kuvapriste. Pavaienda vakabva vaporeswa. Zvino mumwe chete wavo paakaona kuti arapwa, akadzoka achirumbidza Mwari nezwi riri pamusoro. Akazviwisira pasi nomuso patsoka dzaJesu achimutenda. Zvino murume uyu aiva muSamaria. Jesu akati, ko vanatswa havasi 10 here? Ko vamwe vapfumbamwe varipi? Hapana kuwanikwa akadzoka kuzorumbidza Mwari kusiya mutorwa uyu oga. Akati kwaari, chisimuka uende zvako, kutenda kwako kwakuponesa. Shoko rakanaka ratenzi. Zvino tenzi, mungashirega muranda wenyu achienda zvake norugare, nokuti meso wangu aona ruponeso rwenyu rwamakagadzirira marudzi apasi pose. Meso wangu aona ruponeso
wamakagadzirira Zimbabwean Australian Catholic Community ndingachienda zvangu norugare. Nhasi uno tinoda kuti makorokoto makuru kuna Baba Confidence Mashosha, chipo chatapiwa naMwari kuti vave mukati medu, vave pakati pedu, vatibatire basa rinoishorema, basa rinoera, basa rokuva mushitanisi wedu isu kuna Mwari. Ngatitendei Mwari nechipo chakadaro. Nhasi uno mhemberero yatinoita inguva yedu, mukana watinopiwa naMwari savatenderi, vanhu vanofamba vachidzungaira murima, vanhu vanotsvaga chiedza, vanhu vanotsvaka rugare, vanotsvaga pokuzembera, vanotsvakawo muti wokuti tipinde tiwane mumvuri. Chitendero chedu hama dzadiwa chipo chinobva kuna Mwari. Hapana anozvisvitsa kuna Mwari nokwake oga. Chitendero chatinacho chipo chatinopiwa navabereki vedu. Nhasi uno toda kurangarira nokuremekedza Baba naMai Mashosha, Baba Chris na Anna, tichitenda Mwari chipo chavakakupai Baba Confidence chokuti muzive Mwari, mutsvage Mwari, mude Mwari, murarame muri muna Mwari. Mweya waBaba naMai Mashosha ngauzorore murugare netsitsi dzaMwari. Tinoda kutenda zvekare Baba Confidence hongu yamakapaini kuna Mwari. Mwari hama dzadiwa anotidaidza tose munguva dzose munzvimbo dzakasiyana-siyana nomunguva dzakasiyana-siyana. Mwari vanotidaidza tose vachipa umwe nomumwe wedu basa rinofambirana uye rinowirirana newe. Zvatiri hakusi kugona kwedu. Vazhinji vanoshuvira kuva patiri munzvimbo ino zuva ranhasi. Vazhinji vakundikana nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Kuvako kwedu nhasi uno inyasha dzaMwari. Chose chaunoita namaoko ako, chaunofunga nenjere dzako, zvese izvi tikada kuzvibatanidza. Handi simba rako rinokugonesa kuti uve zvauri. Inyasha, isimba raMwari, asi zvikuru sei rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari hama dzadiwa ndo rinoita kuti tive zvatiri pameso aMwari, vatadzi vari munzira yokucheneswa zuva nezuva. Mukana wose watinopiwa mangwanani patinomuka, mukana wokutora nhano imwe tichifamba tichiswedera pana Mwari. Upenyu hwechitendero hausi upenyu hwokuti unomira panzvimbo imwe wodekara uchiti zvangu zvaringana, ndawana zvose zvandandichitarisira. Upenyu hwechitendero upenyu hwokuti unofanirwa kuti ushingaire kufamba minzwa namasotso zvatinosangana nazvo zuva nezuva. Tinofanirwa kuzunza tichienda kuna Mwari. Mwari ndo ruponeso rwedu, Mwari ndo mwenje wedu, Mwari ndo rugare rwedu. Asi kazhinji tinoremerwa savatenderi. Kare ndichikura tainzwa vachiti zvakaoma sokunamata. Mukukura kwangu ndaizvibvunza ndichiti chinonesa pakunamata chii? Kunamata kungopfugama chete wotaura minamato yatakanyorerwa savakatorike, kana kungoti Mwari mazvita henyu mandimutsa. Asi ndakazoti mukufamba mukukura kwangu ndakaona kuti zvechokwadi mumanzwi aya mune chokwadi. Kunamata hazvisi nyore. Kunamata dzimweni dzenguva unofanirwa kuzvimanikidza, kupfugama namabvi ako, kunyange uchiziva kuti zvakaoma sei, zvakarema sei. Bhiza ramambo, bhiza ramudhara, pfugama uchinamata, akaimba Oliver Mutukudzi.
Mwari amupe rugare. Kunamata handichipo, handi zvinhu zviri nyore. Kunamata dzimweni dzenguva unofanirwa kuzvitaurira wega kuti ndakaneta, ndasweroshanda zuva rose, chandinoda chete kungosvika ndichipinda mumachira ndichivata. Asi une basa raunofanirwa kuti uite usati wavata, basa rokutenda Mwari waswera wakakuchengeta nokukusesedza kwose kwawanga uri. Munguva iyoyo unofanira kuzvipa chitsvambe ichocho chokuti ndoda kuti ndinamate. Angava maminitsi mashoma, ingava awa imwe chete, kungotenda Mwari, nokuti pasina Mwari hapana iwe. Mwari ndo mavambo, ndo mugumo wazvose. Dzimweni dzenguva kunamata zvinhu zvinoita kuti zvinoya nyore kwatiri, kazhinji mukufara kwedu. Paunenge wakafara, wakasungunuka, zvinhu zvichiendeka, uri ngori mutserendende mbedzi, zviri nyore kungoti Mwari mazvita, ndinotenda, rambai muchiwedzera pane zvandiinazvo. Asi kazhinji munamato ihondo. Tinorwisana, Pauro akataura kwete nezvinhu zvenyama, asi tinorwisana nehondo dzemweya, tinorwisana nehondo dziri kumatenga-tenga. Zvinoda kuti tirambe takakwinya, takapfeka nguo dzebasa, nguo dzavarwi vehondo yatenzi. Ndipo panopinda Baba Mashosha munhaurwa ino. Baba Mashosha basa ramagamuchidzwa kubva kuna Mwari. Ibasa ramunonzi imi vanhu vangu mukufamba kwavari kuita murwendo. Vachaneta, vachasvika pakuti hatichazvikwanisa. Vachada kunditenda nomupiro mumwe chete unopfuura mipiro yose. Mupiro watinopira paaritari Baba Mashosha ndo mupiro wamuri kunzi ipai mupiro uyu. Makamira imi pakati, Mwari ari kurutivi, vanhu vari kurutivi. Imi muchasvitsa kuna Mwari. Ndimi muchava nzira ichafamba namagirasi atenzi kubva kuna Mwari kuburukira pamusoro pavanhu vake. Makomborero amunogamuchidzwa musi wamunogadzwa handi enyu bedzi. Makomborero amunonzi chipai kuvanhu. Mudama rakanaka tanzwa Jesu anongotaura shoko rimwe pavanodaidzira vachiti tenzi tinzureiwo tsitsi. Jesu anongotaura shoko rimwe, endai mundozviratidza kuvapriste, endai mundozviratidza kuvapriste. Shoko rokutaurwa naJesu mudama rakanaka ndo shoko raari kutitaurira isu tose takaungana pano. Kana zvarema, endai mundozviratidza kumupriste. Kana uchinge waremerwa namatadzo ako, enda undozviratidza kumupriste. Kana wakafara zvinhu zvako zvakaringana, enda undozviratidza kumupriste. Kana wakaremerwa namaperembudzi urupenyu rwako, kushaya rufaro, kushaya rugare, enda undozviratidza kumupriste. Basa rake nderekukusvitsa kuna Mwari. Ndo zvatiri kupemberera nhasi uno. Hatisi kupemberera kuti bhururu wedu kana kuti mbingaudho yedu yazvita. Tiri kupemberera kuti umwe wedu wadaidzwa naMwari ukapiwa basa rinorema, basa raanowana simba ari munyasi mechipiyaniso. Munyasi mechipiyaniso ndo mune chiitiko chikuru chinoshamisa. Satani napasi pazvaiti takurira mwanakomana waMwari, Mwari vaitotanga kuvamba zvinhu zvitsva. Mvura neropa zvakayerera pachipiyaniso ndo zvinosuka matadzo edu, ndo zvinoumba kirike, ndo zvinotita vana vemhuri imwe chete. Tose tinobatanidzwa hama dzadiwa nechipiyaniso chaKristu. Tose tinobatanidzwa hama dzadiwa norufu rwaKristu. Rufu rwaKristu wakataurira vadzidzi vake akati, garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Nguva yose yamunopemberera kufa kwangu nokumuka kwangu, munenge muchirangarira ini kusvikira ndadzoka. Ndo basa roufudzi ramunopiwa Baba, confidence. Ivai nechitarisiro ichocho kuti zvatinoita handi mahumbwe.
ivai nechitendero ichocho kuti zvatinoita hazvisi zvapano pasi bedzi, kushaya zvokuita, kushaya kutandara, kwete. Zvatinoita zvinoyera. Baba Chapwanya, Mwari avape rugare, vakanga vari parishi priest wangu kukweko, vaiti paaritari panoitika bonkoshindi, denga napasi zvinobatana mumuteuro wemisi. Matadzo edu anoyeredzwa neropa raKristu. Tinosukwa tichivavatsva, zvinhu zvinoyera, zvinhu zvinoda hongu. Zuva roga roga hongu, muchimuka tenzi ndasarudza kukuteverai, muchitandara tenzi ndasarudza kukuteverai, nokuti basa iri ibasa raMwari, ibasa rinorema, ibasa rinofadza. Kunesu vatenderi tinoimba isu tichiti, vapriste ngavafare vave nokururama. Kazhinji tinosarudza savatenderi kukanganwa kuti tinonamatira kuti vapriste vafare, tongoti ngavave varurami, toda kuvatonga namaonero edu. Regai baba kana vakaneta, regai vambotura femo, regai vambozorora. Basa iri tikavasevenza, ndo wega vachava Zimbabwean priest muno muAustralia, tikavasevenza sembongoro baba havana kwavanosvika, tichakutabhirira kuti isu ngativachengetedze utano hwavo, nesu vachatichengetedza upenyu hwedu hwomweya. Baba vatinopiwa mufudzi wedu varipo kutisvitsanisa isusu kuna Mwari, zvichemo zvedu zvizhinji, varipo kutifudza norudo, varipo kutifudza somufudzi. Savatenderi ngatisawanikwa inguva dzose tichifurira mutsoka dzavo. Baba vanodawo rusununguko mufudzi chaiye, anowanzogara padombo, makwai achifura kwaanofura, mufudzi achiona zviri kuitika. Kwete kuti pese pese makwai ari mutsoka dzababa vapei nguva yokuti vambofema. Jesu waipedza usiku hwose achinamata kuna Mwari, ndo zvaimupa simba rokuti akwanise kudzokera kuvanhu achivapa chidyo choupenyu. Tikavapawo nguva Baba yokuti vanyatsokudzika midzi muna Mwari, basa ravatanga iri upenyu hwose, handi contract 2 years kana 5 years, upenyu hwose vachasvika kuva soro jena. Iko zvinozvibvudzi ravo rakanaka. Baba ndofunga kuti hamuiti mhanza, ini ndakakomborerwa nditi mhanza, asi makazoitawo mhanzawo zvinenge zvaitika, asi hatinoti zviitike mugore rino rokutanga rohupristi. Handiti taremedza isusu tirisu vatenderi, vapei nguva yokuti vanyatsokushanda mubasa zvakanaka, vachidzidza kubva kuna Mwari, vachidzidza kubva mukushanda navanhu. Muchaona kuti tikadero tese tinodya mundiro imwe chete, ndiro yatinogadzirirwa natenzi. Dai Mwari vatanga basa iri varisvitsa kumugumo wakanaka. Ngatipupurei chitendero chedu. Tinotendera Mwari Baba Simba wose, musiki wedenga napasi. Tinotendera Yesu Kristo, mwanakomana wake mwenye mambo wedu, akazalwa na Maria mviringo, nesimba ya msheni, akatolewa katika mikosi yake, akadawiliwa katika Yesu, akafa, akabikwa, akaenda kwa wafi, siku ya tatu akaamka, akapia kudenga, kwake kurudiwa Maria, Baba na Simba wose, achapapo kutoka wageni na wafi. Tinotendera Yesu Kristo, Igreja Santa Katolike, kubatana kwa asante, kuregerwa kwa matazo, kumunga kwa umubiri, n'urupenyo usingaperi. Amen. Paakangopedza kupa vapostori vake utungamiriri hwehwai dzake,
mambo wedu wakavapawo masimba okuisa maoko pamusoro pavatenderi vavo vabhishopi uye napamusoro pavapristi vabatsiri vavo, nokuvapawo simba rekushandira hwai vachiparidza shoko rake nekuvapa chingwa chakabva kudenga. Ngatinamatirei vapristi vedu tose pamwe chete. Kristo, ndimi mutsvene waMwari, ipai vapristi vedu mweya wenyu worudo, kuti vagova vamwe namabhishopu pamwe navapristi, kuti vagoshandira vanhu venyu nomwoyo wakachena. Tinzweiwo mambo. Vapeiwo mwoyo mutsva, varambe vaine rudo nemi, kuti vagobudirira pabasa ramakavasarudzira kuti vaite. Tinzweiwo mambo. Vadzivirireiwo kumiedzo yose yakaipa, varegererei pavanenge vakundikana, muve navo pavanenge vari voga nepavanogumbuka. Tinzweiwo mambo. Tipeiwo mwoyo munyoro kuna avo vose vanotambura navanoshaya, uye muite kuti tive pamwe navatungamiriri vedu. Tinzweiwo mambo. Wedzeraiwo minamato yenyu kuna Mwari. Tinonamatira mapriste ose pasi pose. Vadavirei nevavariro tsvene nokushinga mubasa ravo rinorema. Tinzweiwo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Toda kukutendai nezvetenzi vose, zvikuru nechipo ichi chababa confidence musvasva chamakati tinokukumbirisisai kuti muchipo ichi tikwanise kutichengetedza zvechokwadi, ave munhu achakwanisa kuita kuti vanhu vazhinji vatendeuke. Tinokumbira kuti mutinzwe. Tipeiwo kukura kuti nesuwo vafudzwi tiregedze kunyangadza vafudzi venyu. Tinzweiwo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Yesu Kristo, ndimi musoro wedu, munotiita kuti tive vamwe, kuti mumwe nomumwe wedu agoita sepaanogona napo kuvaka sangano renyu. Ipai simba kumunamato wedu, kuti udzokere kusvika kuna Mwari Baba vedu. Amen.
tinokukumbasai kuti mupiro wedu ugamuchirwe naMwari Baba vana masimba ose. Mwari Baba vedu, gamuchirai zvatinopira kwamuri, tichinamatira vana venyu vamakadaidza kuupikiri. Vabatsireiwo mubasa ravo kuti vave vapriste vakanaka, vanotitungamirira kwamuri kuupenyu husingaperi. Amen. Mambo ngave nemi. Ipai moyo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngatimutendei nekuti ndizvo zvinofanira kuitwa. Ndizvo zvinotisvitsawo kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose, nyakugara narini, tinokutendai misi yose. Tichirevererwa naKristo muromo wedu. Ndiye inzwi ramakasika naro zvinhu zvose. Ndiye wamakatuma kuzotiponesa nokuzotinunura. Akava munhu nesimba raMweya Mutsvene. Akazvarwa namuvirigo. Akatambanudza maoko ake pachipiyaniso kuti akunde rufu. Nokuratidza pachena kumuka kwavafi. Nenzira iyoyo akazadzisa zvamakatuma. Akakuwanirai rudzi rutsvene. Ndosaka tichipemberera pamwe nengirozi navasande vose tichiti: Zvechokwadi Mwari Baba mune usande hwakakomba. Ndimi munokodzera kurumbidzwa nezvisikwa zvose, nokuti imi nomwana wenyu Yesu Kristo munoraramisa nokunatsa zvose zvamakasika nesimba raMweya Mutsvene. Ndimizve munogara muchiti kuvanhu: uyai muve vangu. Mugare muchipira kwandiri mupiro mutsvene munzvimbo dzose. Naizvozvo tinokukumbirai Mwari Baba kuti mutume Mweya wenyu Mutsvene kuzonatsa izvi zvatauya nazvo kuzvipira kwamuri, zvive muviri neropa remwanakomana wenyu mambo wedu Yesu Kristo, akasiya
atiudza kupira mupiro uyu. Usiku hwaakaisa mumaoko avavengi vake, akabata chingwa, akakutendai, akateketera, ndokukuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza chirariro, akabata mukombe, akakutentai, akateketera, ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, mukombe weropa rangu, rechitenderano chitsva chisingaperi, rinoteurirwemi navanhu vose, kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu. Tinokurumbidzai Mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba, tiri kuyeuka kutifira kwakaita mwana wenyu nokumuka kwake kunoshamisa, nokukwira kwake kudenga. Takamirirazve kudzoka kwake, nokudaro tinokutendai nomupiro mutsvene uyu watinopira kwamuri. Chigamuchiraiwo mupiro uyu womwanakomana wenyu Hwayana yakatiwadanisa nemi, unopirwa kwamuri nesangano renyu. Itai kuti tose tinogamuchira muviri neropa rake tizadzwe namweya mutsvene. Tibatsireiwo, tibatanidzeiwo naKristu tive mhuri imwe chete inodanana sehama nehama. Tumaiwo mweya wenyu mutsvene atinatse kuti tive venyu narini, tizofara kudenga nemi pamwe naMaria muvirigo, amai vaYesu Kristu Mwari mwanakomana, pamwe navapostori vose navanamatiri navasandi vose vatinovimba kuti vanotireverera. Mwari Baba vedu, ipaiwo vanhu vose ruwadzano norugare nesimba romupiro uyu wakatiwadzanisa nemi. Ipaiwo isu vana vesangano renyu tichiri parwendo chitendero chakasimba norudo rwakasimba. Ipaiwo zvekare chitendero chakasimba norudo rwakasimba Papa wedu Francis nomubishopu wedu Charles Gregory, namabishopu ose navapriste nevanhu vose vakaitwa vana venyu naKristu. Baba, inzwai minamato yedu, isu mhuri yenyu yamati iungane pano. Tinokukumbirai kuti isu navamwe vana venyu vari pasi tibatane tive vamwe chete. Tinokumbirirawo vana venyu Crispin naAnna Coletta vamakadaidza, vakaitwa nhengo naKristu parubhabhatidzo. Saka itai kuti vazomukawo muvafi nezuva raachamutsa vakafa vose. Zaruriraiwo denga vatenderi venyu vakafa navamwe vose vakafa vakaita kuda kwenyu, vafare nemi ikoko kwamunonyaradza
vaitambudzika, vachigara rupenyu rumwe chete nemi, vachikuonai nekukurumbidzai narini. Tinotarisira kusvitswa ikoko naYesu Kristu mambo wedu, nyakutisvitsa zvinhu zvose zvakanaka. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri, tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akasiya atirayira chinamato ichi. Kudaro ngatinamatei tichiti: Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngarinamatwe, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe, pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregererewo zvatakakutadzirai, sokuregerera kwatinoita vatikutadzira. Musatirege tichiwira mune zvinotiedza, asi mutinunure kune zvakaipa. Tinunureiwo Baba kune zvakaipa zvose, tinzwireiwo tsitsi kuti tigarike murupenyu rwedu. Mutibatsire nguva dzose kuramba tichinzvenga matadzo nokukunda matambudziko, takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristu, makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu, muringe chete chitendero chesangano renyu. Mupe vana varo vose rugare nokugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwamambo wedu Yesu Kristu ngaruve nemi narini. Ngatipananei chiratidzo chorugare. Onai wayana ya Mwari, onai iwo Kristu nyakubvisa matadzo apasi, zvavo avo vakakokwa kumabiko ewayana. Hatikozeri kuti mupinde muneni, ingotarai chete mweya wangu unoponeswa.
Ngatinamatei. Mwari Baba vedu, hapana chakanaka chatinoita tisina kubatsirwa nemi. Ndibatsireiwo kuparidza shoko renyu. Mugariro wangu kufambirane nezvandinoparidza. Ndimi mubatsiri nomufudzi wedu. Ngazvirambe zvakadaro narini. Amen. Parish notice. Ndingangoti pazuva ranhasi ndo zuva randingati ndatanga kuteura muteuro wemisa nerurimi rwandakadzidza kutaura narwo. It's just the beginning of the journey. Saka tiripo kudai tinoda kukutendai nerutsigiro rwenyu kubva zuva ramakatanga kundiziva pandakamboshanya kuno ndikazodzoka ndakudzidza tichingobata pamwepo sekutaura kwandakaita nezuro pa thank you speech yangu ngati munhu akangwara anotenda vanhu asi kukumbira kabisira kuti muwedzere pane zvamakangoita zviyani. Saka mukaona ndakutendai kutokumbira zvakangwara, saka ndiri kukutendai kuti ndinokutendai nekundichengeta pamakaita. Saka ndiri kukumbira kabisira kuti rambai muchindichengeta. Zvinofadza zvikuru kuva nemhuri yakadai. Makaita kuti ndisanyanya kufunga kumba nekuda kwokuti pese pandienda ngofungawo kuitawo misa yeshona. Ndoda kutenda Baba Macharaga, maona vangozodai Baba Macharaga community yavari kugara maredemptorist in Q vane ordination na 3 p.m. ndosaka mamuchiona ndanchiti kana takati 1 haisi 1 yekumusha i1 yekuno ini ndakuno, saka mukanditi na 2 ndotedzera 2 yekuno. Kana tava kumba mukanditi 1 yekumba toitawo zvekumba. Saka inini ndamuno mukazwa ndikati tinosangana na 2 program inotanga na 2 handiti ndokuti zvifambe nekuda kwokuti vazhinji vedu vari kuno kutinomhanyisana nezvakawanda. Tinogona kunge tine shift, tinogona kunge tatopindawo mushift yemumwe munhu anga achida kungoshingirirawo kuti avepo.
saka ngatiedzei kubata nguva. Ndiri ipapo ndoda kutenda Baba Macharaga. He has been a brother. Vanga vari shamwari yangu, takazivana tiri kuSimon Peter. Tisati tatombonopigira. Tikatomboenda kuShurugwi kwatakaenda uko kuSimon Peter. Tikazobvapo mumwe nemumwe akaenda kwaakaenda. Tikazodhumana kutheology kuHarare. Tikati mumwe nemumwe aita yake aike. Wakuzodhumana futi kuno kuSame College kwandaidzidza, ndakasangana navo mulibrary tikati vhesi ndoiziva. Ndoda kuvatenda zvikuru Father Macharaga kuti he has been a friend, ende ndikakuudzai kuti mozovapawo mari yekuzonotenga mamwe mabhuku. Vandisiyira mabhuku avo ese eShona. Even iri vatoziya kutodai ndatopuwa. Saka movatsigirawo mavanodzokera kuba vanotenga mamwe. Ndo munonzi kugarisana nevamwe zvakanaka. Dai ndandisiri shamwari yakanaka, aingoti handina mabhuku, handina mabhuku. Asi andisiyira ese chero kuverenga pakati pevhiki, maweekday ayaya, zvidzidzo zvese, volume 1 nevolume 2. Such a friend is a good friend. Ndoda kuzotendawo vamwe vauya munomu. We have a community from Marriage Encounter. I'd like to say thank you so much for supporting us. It's very, very good and warming to see you present. Though I was speaking in tongues, but the language of liturgy speaks for itself. You were following so well. Thank you so much, and may God bless you. And this is Chairman Dambona Sumuga. Tunamtenda Mwari. First we want to thank our newest member in the priesthood of Jesus Christ here in Sale Diocese, Baba Nezuru Center ya Reverend Mashosha, izvo zvavanzi Baba Mashosha. Saka tingavatende nemupiri wemisa wavatitira. We also want to thank the co-celebrant, Father Edwin, for helping with the Mass. Okay, we also thank Father Edwin with the Mass. And as Father said, we want to thank our friends from the Marriage Encounter. I can see familiar faces there. Thanks, guys, for coming to his first Shona Mass. And by doing that, you've recruited yourselves into the Shona, Zimbabwe Shona Catholic. Chechipiri toda kutenda Mose Mauya nezuro pane vamwe vatati nawo kuugadzo hwaBaba Mashosha. Takakomborerwa, Mwari vakaita chishamiso, Mwari vakaita zvamakanga vatuma vanhu vekwaya kuti vanoita kuugadzo vakaita, and takaona bishop nechikwata chavo vachipinda mumasi, they didn't know what hit them. Vakapinda vachishamisika kuti chii chiri kuitika pano. There was so much noise, there was so much singing, there was so much dancing, and he was just taken aback. And throughout mass waingoona kuti vanhu vari kushamisika nezvikuita. So thank you for allowing the Holy Spirit to use you to sing for him, to dance for him, to do whatever it is that you are supposed to do in his kingdom. Baba vataura vakati he needs us, yeah? But we need him in a different way. Saka isu Baba Macharaga vataura kuti isi tinoita zvedu, let's do our part as the sheep, and he will do his part as the person that's been chosen by Jesus Christ.